Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Passion Java Panganai by Beth defending Uebert Angels ED ne Zanu PF. We see full video. This then is the idiosyncratic Dagafa Passion Java. Today I just want to explain to some people to vanzwisise chichi on the politics. Because magame esarutiko Zimbabwe politics. Mukatarisa President ED is the only guy so smart. Shekuti pawanga kupinda mpower is the only one akabatanidza MDC ne Zanu PF kuti imache inobvisa president, former President Mugabe. The President ED is intellectual. His cognitive energy iri pamwe pamsoro pemsoro soro. Vakanyanya kusvika nyanyesto. Now, Vapinam Power, he started uniting. He's the only president who nobatanidza ma pastors, ma pastori, wanoita zvemashari, nembavha, nemahure, nevanhu vanongoita zvakanaka, nema businessmen wese vachinobatana panzvimbo 1 vachiti pamberi na ED pamberi ne Zanu PF. The guy, I'm sure guys mazvinzwirawo mega prophet vedu vachitaura vachidefenda Uebert Angel. Asi pane imwe video yavakanda yechi2 pa Instagram yavo vachidedzera kuti ivo vati ivo isu tiri mapurisa, tiri masoja, tiri mwari, saka muchaita sei? Ndio mubvunzo wavabvunza vanhu kuti sezvo maona zvese zvaitika vadedzera kuti inonzi political game iri kutambwa nana Chamisa nepati yavo yeCCC imamuzive. Saka imukana muchifunga kuti pane zvavachatita, hapana zvamuchatita. Vabvunza kuti saka muchaita sei? Nyango mukaona vabvuma prophet vedu vakadedzera kuti ndiri kubvuma muri kutrenda kwese kunana Instagram kunana YouTube, asi saka muchaita sei? Inonzi political mind games. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.